Freeman uya oramba mota ya Wicknell Chivayo zviri pachena ende zviri kunyadzisa vakomana. Right. Ndangosangana this post panapa. Zvikanzi for the avoidance of doubt, the Freeman is being spoken of here is not me. Ini handibate zvinhu zvembavha. Wiki uriko ero. So according to my sources, timboifambira futi nyaya yacho toona kuti zvakaita se zvakamira seiko zvinezvi. Ndiri kunzwa kuti zvoni Freeman azongobloka wiki wacho havasi kukwanisa kunge vachitaudzana face to face because nyaya dzacho dzine mamediators mukati. Yes, of course mota iri kuzonotorwa but munhu akapiwa mota haasi kuida. Usaona kuti vanhu vakanga voswera vachitaura kuti chakanotengwa chaimowapa munhu chesecond hand car, vamwe vatoda kuti mota yacho yakafanana neyange naMike Chimombe, hatisi kuti ndiyo hedu asi haisiriyo here yakano-auctionwa then ibva yatengwa kuti ipuhwe uyu Freeman. Zvakawanda zvekutaurwa zvipere. Vamwe vati no that car worth 100,000 and people like isvike 100 kunyeba ndeye 40. Vamwe vari kutaurawo zvakasiyana siyana. Vamwe vari kuti akomana kana manga musingadi kupa munhu regerai wai muchitengera vamwe dzisvino. Honestly speaking zviri kunetsa but panapa chakuitika ndechekuti advice yatinashe iye ndo yavazokwanisa kugara pasiwo vachinhikirina but iye ari kutaura kuti I'm not into this. If it's possible nyaya yakutonetsa ndeyekuti anozonoicollecta wacho because this guy is not even interested. Angaida kutotumira someone kuti aende unocollecta. That's it. Haasi kutomboda zvekutita atonhikirina. So nyaya iri kunetsa, they are fighting to convince Freeman to go and collect that car. That is where the problem is. Ndo pamirira zvinhu zvese and pari kungonetsa ina handibate zvinhu zvembavha musandinetse, I don't like it your way zvakadai, so ndine dzangu dzandinoshanda ndino zvekuZimbabwe yazobotwa imbodata vachidonetwa vachipowapowa zvimota ndianiko ndiye munhu akakanganisa chaizvo nekuti onai pazvatizotisvitsa senyika zvinotanga sekutamba sekuseka, zvinotanga majokes, zvinotanga mafunnies, but look where we are today because of this whole thing of car donation. Look where we are. Vanhu vari kutambura zvipatara. Tichatotaura nyaya yekuti hazvina mushonga ito yato national anthem. Marodzi acho ari kuimbwa akanaka, ari kuti akumanaka paritomboda kushandwa. Ukandobvunza kuti soko marodzi aya akadai so unonzi ayo iri basa recity council. City council yacho kaibvunza vanotanga kunongedzera saka ukunyazobvunza cheche ndiani baba. Ko mariyo why isina kutorwa yamboitiswa izvozvo. You know, we've been asking, all right, why can't you help vanotambura kana kuhelpa vazhinji like izvo? So there is a crisis here in SA. Yamuri kuona mese kuti pakaipa mwana wese ari kumhanyiswa. Akusi kujikora nopisa uko. And what are you doing about it? Nothing. Makatogara makatokula zvenyu mutoti imi zvenyu zviri kutoendeka because imi life mukutorarama kaimi. Instead of kuti wala tichitorawo mari apatombo, do you know kuti apambodi mari yakawanda kunonzi munhu wanziwa haya bus chero. Bus chero haridhure kuhaya chero. Hazvitombodi mari yakawandisa kudaro. Kungotora mari shoma iripo kana kungoti amana alright it's okay. Tanzwa nyaya iripo tazvinzwa. Ngatitorei kana a certain amount of money like for example mungotora kana 50,000 ngovhomoro kana chiwaya. Because you've been doing these things for a while man. But ukambotora kana chiwaya wobva wakanda ipapo mari yacho mbosha inooneka kuti iri kuda kushandisira vanhu. Kwete kuda kungoti vane matarenda chete ndo vamudawo pazvinhu kuti mutorere zvipo zvevana. Vasare vangu vanhu vasina kana direction. Komana musadaro komana. Saka this young man angwarisa. Nokuti zvinoita manjika. Maybe vanagononge vane tungangangangofo tunovaudzawo kana kuti mapasta tinochivaudzawo kana kuti maprofita avo unoita vanhu vacho muteuro anoinga vanoigezawo zvekunyanya. I think ndovanozoita vachitipira kuti ukangotora mota iyoyo chete zvadhakwa. Ukangoitora chete. And guess what? The young man is about to launch an album. Saka atotosvika kuti unogona kuflopa because mari yakatoinvesta into that project. It's a lot of money. It's a lot. It's not easy, man. To invest something more than 40k per album. And then that 40k you just go like that because we're off motor nika 10k. It doesn't make sense because vanenge katasira a big project
vobva vaita efestival inogara ichiitwa yaya, vanhu voungana, vanhu vozara, vakomana vatora mari dzavo voita se voenda zvavo. But this time anenge panyangirwa munhu pasara kutodzwa kuti kuHKD festival ikoko makaungana kudaro, akafuta kubudikira futi ndoda kupa chakati. Wicknell, what is your problem? Izvezvi so ari busy kuda kuti mukanya ngauye aimbe pamuchato waJapreza, kana aimba pamuchato waJapreza obva ningirikina, kana akasaimba ipapo anzi ndompa 500,000, akasaimba hake ipapo ndokona mudedza kubirthday rangu oimba back door, back room, achiimba payard pangu private party kangu, achiimbira ini nefamily yangu, tompa 1 million. Why? Mari yacho iri kuvava here zvanyodi? Do you know that if you go to Nigeria today, azvishande, I'm telling you, vanozviziva. They are way of those people. Dzinorambwa mari idzi, uchitofunga kuti inotenga, unotodzwa kuti mari yako isha, mari inotyisa. Vatotambiri kana maslay queen ndotoshamisa ndosikana kuti mari steri, my husband, my boyfriend, munopera zvaslay queen zvepatown. Anyway, nyaya yeFreeman ndakuiwanze. Ndati kuna dzimwe nyika vanoramba mari zvekungopuwa mahara, zvisi zvemahara zvese. They don't accept that. Zveumbinga zvenyauti you want to use me for rituals, unonishandisa, uda booster kire. Saka Freeman ndosaka achikuramba. Saka nyaya ndopa ichira kumana, asi mukazoona azoendo anenge azobvuma pa pressure iri pa meeting dzaitwa zve. Even asatomboposta kana zvazvo. Atoposta music yake yatoimba. Asatomboposta kuti mukoma ndokutendai ndazotora moto kana akato relaxa zvake, because zviri kunetsa, zviri kurwadza, kuti mana ndikakotora mota ndotopera zvakadai here. Career vana haana kuwana shandaka, vana vanoda kudya, except madhiri. We cannot talk about madhiri toke toanoita kuti outside music, because music ndio yakaunza zvese. Dzazingori shidika zvikoma nezvi, obva wanze zvese zvawakashanda, zvese zvawakainvesta into zvakuenda because of kuda kamota. Zvarwadza zvedu, parwariwo.